Alright guys, kusangana watiri kuita zvikari pano paTerari 263 panova ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe tena on that notification bell. Muri yeZimbabwe ndati like this video riwande malikes akawanda. Right, muri yeZimbabwe nyaya ndinayo inyaya yevaroyi 2 hanzvadzi nehanzvadzi dzaitoisangana pabonde kuti mhiko iyi isimbe. Muri yeZimbabwe aya ndio atinoti mashura manenje. Ndinokumbura kuti une this video wapedza kuona video utaura zvaurofika kucomment section ende ndatiye this video kune hama neshamwari vanhu vari kuroyana pachavo kurayana veropa. Inosati tirari tafunga kusiyai tosangana zvekare manje munguva inotevera. Mashila alright, madzoka ka tazvifarira dzoka kamaita ndiri kuona kuti kana mukomana anga achirasika pfungwa dzakadaro aitu chii chinge chichiitika pamurume wako iwe? Asi mukuya kwandakaita naye panapa chinezvi alright. Mama wako mama dati mutaure mega nditika kama wenyu nevanhu venyu handiti nenyaya yakatati mutangike apana kuti ndikwanise kukondinyakenzera mberi nekubatsirai. Ini nenyaya yakaita kuti nditange kuuya pano, mwana wangu uyu musikana aingoti akazvara mwana wacho ararame anofa aane mwedzi. Pasaka akaita vana wairi vachibva vafa, vachibva azoita nhumbu ichibva yabva. Saka ndo zvakandipa kuti nditsvage mama. Ndiye musikana avaenda kotanga uya nditi? Chokwadi. Alright. Ko munin'ina wake avaita akafira nemwana andakatuya naye ari kuti uyo ari panapa, munin'ina wake ndiye uyu vandauya naye akafirwa futi nemwana. akafira futi nemwana? Mwana wacho anga ari wani? Mwana wacho anga ari wemurume wasisi wake apa. Alright. Saka which means apa nyaya yakaperedza kuti uyu murume uyu ndiye ane nhave kusura nevana handiti? Ndo manzwira atakazozviita tasvika kuya kuzobatsirwa pano. Saka toda kuti unditaurire zvakanaka iwe kuti chenge chichiuraya vana ava chii zvandakati inini iyava uya nehama dzemurume wako dzakaramba wakauya navasikana vako yana tete nasi madzoka imi tete madzoka ko vanhu vamaiti imi vanoramba kuya pano sei nhasi vari panapa imimi tete imi muchinifonera nguva zhinji muchininetsa muchiti mambowana vanoera nhasi havasiriwera vauya inyaurwa yekuti vanga vakumuka vari kumakuwa nezvinhu zvavo, saka ndo vanga vakutotinetsa vachiti furufucha kuti handikwa makaenda. Saka tasvika pano nhasi kudai. Ndiani wako ukamoni wakamira sei apa navana? Ini ndini mukuru, uyu munin'ina wangu nehanzvadzi yangu, uyo neiyo hanzvadzi yedu imwe yacho iyi nemwana wehanzvadzi yangu akashaya. Uyu ndiye mwana dzakashaya? Ndiani ndatara kuti anobakawo? Chii chinoitika pauriyo? Ndakatanga nchigara nateta tete wapi? Pakati ava naye iyo tete ndio aigara nemwana uyu? Ndichigara naye. Chii chakaita saka wainditi ndichigara nawo ndiri mudiki wainditi itira weti muchemba ndichipota ndinokurasira, ndo pandakabva ndazobva ndatanga kugara nabamunina. Iwe wairasira uyu weti iapa ikisipenda utafanira nga achirasira ega weti wai naye musikana? Ndina ndechimurasira nokuti anga ari mudiki. Wati? Ndina ndechimurasira nokuti anga ari mudiki. Anga ari mudiki kusvika pakati grade 4 grade 5? Grade 5 ndo pakatanga kubaka ipo? Ndo pandakatanga kubaka, ndatanga kugara kwabamukuru bamunina. Ndobva iye ndo kwamwazha inini ndichienda kupostori, ndobva ndazongonzi hapana ndigare anoenda kupostori. Naye mudhara unoenda chechikupi? Ndoenda kwamwazha. Saka chii chakaitika pamwana kuti umudzinge pamba? Chikonzero ndechekuti iye airamba kuti tiende kuchechi yandinoenda andinoda ine. Ona kwamwazha ikoko? Kwamwazha. Iye achienda kushandirwa? Achienda kushandirwa. Saka chii chakabata ichi? Izvi zvinhu zvandakabata zviviri inyanga. Zvinhu tu here zvakachinwa? Zvinhu zviviri. Ichi ndo chandoshandisa isimbi yangu yebasa kana ndikanetsana nomunhu ararama. Kuti kakamasa iye ashaka idzi? Ndinouraya nacho icho ichi ndikangotsamwa chete. Wakachiwana kubini? Chinhu ndakachisirwa nababa. Ko icho chiicho? Ichi handina mukadzi wokuti wandinoda kurara naye ndotadza kurara naye. Asi kuti ndisimbiswe chinhu ichi. Hakuna mukadzi asingakwanise kurara naye, munhu usinorara naye? Wandinonzwa kuda.
ndinotongorara naye achida asingadi wakati hey wachanga kuchini ndakachipona baba yeah ndakachipona baba nauti tauro tiwangano wapera iyo ndaikudza kuti ari kupedza uri mushama yako iyanzadzi yako uchiramba nakati noningina wako uchiramba uita vangambodaro ndaisambozvifungira kuti vane mwoyo wakadaro tapera takazvarwa tiri 9 asi tasara tiri 4 5 vese vari pasi ndaisambozvifungira kuti ndo vanhu iyo chichikwati urarame ini kurarama kwazvinotoita inyaya yekuti ndine mudzimu wambuya wangu ndounotondiraramisa nenhekwe fodya ndoinotondiraramisa dai ndakafa kare irasitariravina irasita ichokwadi ndosakakurarama ndosaka ndiri kurarama koyo musikana unoningina wako semusingataudzaneini taudzana nenyaya yekuti munina wangu akaita mwana nemurume mwana chari kupi kowake vana vari kupi wake vana vacho vakaita vari kupi wakaita nemurume wangu akafa asiya nevake koyo wakawana vakaita nemurume wako vari kupi vakafa vakachisha kwavauraya vakangorwara nguva diki diki nemusoro vese achibuda mututu ubva wangofa handiri kuona iyo shamwari uyu pfungwa dzakatedzeita zvakanaka pfungwa wakaenda kupiyo ndanchigara kumbari uchiitei kumbari ndanchita zvechihwindi wakasiya basa akasiya basa kumurume wako iwe aishandira kumurume wako kumbari asati aenda kumbari aishandira ko asati aishandira mutauni asati aenda kumbari aita zvekutengesa magumbezi mutauni asi tenga ari munhu aitoonekera ko saka iyo musikana uzive kuti aipengesa uyu mwana hanzvadzi yako uyu ndiani aimupengesa pawakauya pano ndakati enda mubata kako ndo zvangakaita izvezvi uyu ainge achipengeswa uri kunzwa wati uyu anga achipengeswa nevakomana uri kunzwa uyu anga ane nguva di asingauya kumba makauya pai achinzi 4 years vasingazive kwapi akauya pano ainge akasara bvudzi musoro kugera so agera pano akabva pano achienda kugerwa kao zvandoda kuitawo achibva pano nokuti uyu nhasi nosanga ake makatogesiwa nekuti uyu chakaita apenga istress akaroora akaita wana nemukadzi wako wana wairi vakafa nhumbe kutange akanzi yakabva anditi vaedza kumitisa muningina wemukadzi uyu arapo mimba kuti vaita sema kuti mwana vazva kuti baafa andikunzwa saka angarege kupenga here kana uchingoferana na 4 ungazopenga asi tenga achizanyese ndeuyu sei uchidaro muningina wake muna amuriyo muna amuriyo muna atisa zvokurwa muno onzanitaura kana muchirisa mufana tema matema mumba kwenye bata chamuchatemerana yo rugara kupezve so maini yako yainayo kadomana ataakita sei yakuvhara kuvhara kunoita maini yako yeupenya wako uchadzokera pazero kuti wani wazvinzwa nekuti kana uchinge uchinyepera kuna mataine zvakadai so izvi mushonga yake inge ishanda sei mushonga yavana kutararama dzako dzichinzwa nini hama dzangu mishonga yangu ndaiti ndikatsamwa ndaiuraya vange vakukama asi ndaiti ndikauraya wanga anona pamushama yako baba wakataura zvakanaka ndinokurova unondaura taura zvakanaka usataura uchitanyemedza kupisa tsitsiyo uchiziva nyaya dzako pana mumba medu takati a5 va5 vashaika ndindakauraya kwasara wangani tasara tiri 4 hamungati masara muri 4 yanga uya chipenga uyu matasara muri 3 noti ndima vanhu kwavo unondaura naiyo tingati munhu here kana chipenga naimi tingati munhu nhasi nomapedza kuraya vana mwana yakatadzi chii saka ndaiti ndikauraya ropa racho raenda chiicho tone chini zvinga chini simudza icho ndaichengeta ropa chii ichocho ye saka dende ndiongochigara neropa ndipe tone ende rutorema zvisingatomboiti makaomaoni odende rake batama kumairano ndikutorema ngabatireni ndabe dende rake ondiranguna dende rake saka iwe mushonga imakivana kupisa reniro ndakapuhwa nababa uyu ndaikushandisa ndairara ndakarara igondwa izvi igondwa kai igondwa kai tore kuno igondwa kai unorara nevanhu pese pese vakaoma babaye bata tori
vakazvitsvake saka mishonga iyi makaipiwa kupi makaipiwa panzvimbo imwe chete makaipa nzvimbo dzakasiyana dati mutsanangure zvenyu takapuwa nawo basa yese makanzi china baba wenyu tikanzi isusu tofanira kurara tese kusimbisa mishonga yedu mese makanzi munofanira sei kurarana ini nehanzvadzi kurara nani nehanzvadzi saka iwe wakarara nauyu namukoma wangu ndianako hanzvadzi yangu wakarara naye ndakarara naye kupi ndakarara naye kumba kwedu naiyo baba wako vari kupi wakafa baba wakafa iwe baba mishonga makapiwa muchiziva kati makapiwa zvimwe zvinhu takapuwa iri mishonga sezvayakatomira muchinzi chimwe muchitogapfa matamba mishonga yakaita muchiti mutambire taitoti zvisimbise vaiti iwo ndokuti ndimi vana vaviri vandada pavana vese tiri 9 saka panguva yakafa baba mese memuchirwa penyu mumba menyu tese tatichirwa penyu saka chakupata vanhu vafe chimusha menyu imhosva yenyanga iyo yemushonga ndo yakupata vanhu vafe musha menyu ndo iri kukonzeresa chii mazinera chokwadi usiye chichedazaona chii mazino ishe mambo uri mukati rurimo hongu mambo aiyo vanhu vanoramba varaisa pakanewo zvakaoma akutodedzera akutosvika iga mishonga ikazvona saka mishonga yaiga maigara nayo mumba imomo taigara naye mumba saka mapiwa mishonga yemakanzi chii patakapiwa mishonga iyi takanzi pagore tofanira kurara nehanzvadzi yangu kairi pagore panguva imwe chete muna february nemuna november chokwadi mambo kuti mukati memusha wedu munofiwa kairi pagore february imomo nemuna november imomo panotanga unaya mvura aiyo saka iwewe panguva yamainzira raimese vanhu vangasati vakufa chokwadi vangu vasati vakufa saka chakuzopota vanhu vafe chiachiichi kuti itange kuuraya vanhu ndokunge ndopanga uyo atizira kuenda kumurume wake uye nga atizira uyu pakatizira mumarekedzwa raramese ndopatikaregera kurara tese ndopakatanga kufa ndopakatanga kufa saka uri kuona mari nyaya yekupedza musha menyu saka michiminzi vanhu ava mishonga yavana yei handisi kukwanisa kupedza nyaya yei ukunzwa endodedza hanzvadzi dzokwamai venyu iwewe musikana wachakakea pana iwewe mai vangu south africa iwewe enda unodedza hama dzako andika dzizive zvaiweya vana uyu vano mwana wako handirika musikana ndodedza hama dzokwamai vako nababa mudinenyu ayai vamaita vari kugurwe enda munoadedza modzana mambo baba taikunanga iduroi but hande munozvinzwira ndoyongova nemushonga mushonga iyi wachaisiya pano noya nawo iyi mushonga dzari mutakana sezvo mati yakushungurudza iti chii chikitika mushonga yedu masi chaitika chitika kuti muya nayo mambo yakutunetsa mushonga iyi tafunga kuti tiisale ndoko muri mushonga imambo chii chikitika mushonga yakoyo mishonga yangu inini nonga ka 4 tichimuka tiri kumakuva nehanzvadzi yangu takarara pamusoro peduara baba ukunzwa iya saka hoko yandakaita izvi yakasiya roerwa nomusikana uyu chokwadi mambo sekundituma nasi uchadzura hoko yako yai wasinzwa wadzura hoko yako yemhika yandakiitira iyi ava vatiwa wachasara pano kusvika imimi madzoka nevamwe vanhu vanoda kuudzai wasinzwa waona musikana iwe wasinza mai dai redzakangwara ndiri kuzvinzwa saka wakwasha wangu ndo vaiuraya vazukuru vangu nguva yese wachituka mwana wangu wachiti dada ukumbira regerero wokuripa zvawainanga mwana wako kuti hama dzake ndo dziri kuuraya vanhu murume uyu hanode musikana akati uyai kunanga uri kuti hama dzake ndo dziri kupedza vanhu uchakumbira regerero ukumbira regerero izvezvi muchatobhadhara kune mukadzi wako kana uchidzokera nemukadzi wako maita sei kudzokera asi madzako dzinofanira kukumbira chii ye munhu wako chirumuda kana iva vainini budai mudzimba dzevanhu imi kuisa maputsa kukamana nekuda kutorarwa kuti zviti tobatsira vamukuru sezvavari kufirwa dzako iti tistereke alright saka imimi ende motoza ndatomena mire sei mudzoke nawo handiti